Hello. Hamanesha mwari makadiko kazuwai. Komanda Ana Jones ndadzoka zvekare. Tiri kutaura nyaya dzinowanikwa mudzimba. Unogona kuva uri single. Une vana kana usina vana. Kana muri amai kana baba muri mumba yenyu nemhuri yenyu. Vamwe vanhu muri kuti ndapererwa. Handisi kuziva kuti ndoita sei. Zvinhu zviri kunetsa. Ndine dambudziko. Chekutanga. Wakapa upenyu hwako kuna Jesu here? Kana usati? Tino video yatinayo. Ichakubatsira kuti upe upenyu hwako kuna Mambo Jesu. Nekuti ndivo chete minduro kumatambudziko ose atinawo. Chechipiri. Ndoda kukuvimbisa zuva ranhasi. Mambo Jesu kuburikidza naMweya Mutsvene vachasangana newe zuva ranhasi. Enderera mberi nevideo inoyi. Okay, saka tinopinda mushoko nekuti shoko ndiro minduro. Shoko ratakasiyirwa pana pasi naMwari Baba ratakapuwa. Imhenyu ndo richashandura zvose zviri kukunetsa. Hakuna chimwe chinhu. Hongu tinogona kupuwa maprophecies. Hongu tinogona kupuwa chiri chekudya kana chekupfeka. Ko mangwana uchaita sei zvikare? Zvichapera. Uchava nedambudziko rimwe chetero. Kana ari murume zvichinetsa mumba. Hongu zvinogona kuchinja nhasi. Ko mangwana zvikatanga zvikare. Asi shoko rinogadzirisa pose panenge pachirema. Saka ngatipindei mushoko. Ndinokurudzira vanhu kuti ivai nemaBibles enyu. Emufoni akanaka hongu, asi tengai Bible. Uve neBible. Ndine Bible rangu panapa. Saka ndichaverenga nechirungu. Muna John ndiri pachapter 14 ndopandiri kuverenga. Saka shoko raMwari ibenyu richachinja upenyu hwedu. Mondiregererawo ndiri panze. Pane imbwa yeneighbor wangu iri kumbohukura. Ndimambo Jesu vari kutaura panapa. Vari kutiudza nezvaMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene vanogara mune munhu wese akapa upenyu hwake kuna Mambo Jesu. Ivavo ndo vanobata muupenyu hwedu. Saka ndichiverenga pano apa. Hanzi, but the Counselor, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you everything and remind you of all that I told you. Ndimambo Jesu vari kutaura. Mweya Mutsvene ndo mubatsiri, ndivo ticha, ndo vanoziva zvose zveupenyu. Vachakudzidzisa kuva mai, kuva baba, kana kuva mwana, kana student, chero chaunoda kudzidziswa, kana kubika, kudriver, kunzwisa zvechikoro. Mweya Mutsvene vanoziva zvese zveupenyu. Hapana kana chinhu wani chavasingazivi pamusoro peupenyu hwemunhu. Vari mandiri. Saka chiropafadzwa. Kunyangwe shoko. Vamwe vari kuti handisi kunzwisisa zveshoko. Vanokubatsira. Situation yako iyoyo. Vanogona kurondedzera kuti yakatanga pakati. Nekuti uri kuti handisi kuziva kuti zviri kufamba sei. Handisi kunzwisa upenyu hwangu. Kuti chii chandofanira kuita. Ndambonamata. Ndatsanya. Ndamboenda kuna prophet. Ndaita zvakati. Asi zvaramba. Mweya Mutsvene vanoziva zvose. Saka takuenda kuna Jeremiah 33. Toverenga pavhesi ya 3. Call to me and I will answer. Hanzi, dana kwandiri ndichapindura and show you great and mighty things which you do not know. Zvausingazivi. Zvinoshamisa izvi.
hanzi dana kwandiri. Saka ndichazoverenga futi muna Isaiah. Ndiri pachapter 1. Ndichaverenga nechishona. Saka mavhesi matatu ari kutaura. Chiuyai zvino titaurirane. Ndizvo zvinotaurwa Jehovha. Kunyangwe zvivi zvenyu zvikaita somucheka mutsvuku, zvichachena sechando. Kunyangwe zviri zvishava somuti mushava, zvichaita samakushe amakwai. Isaiah 1 verse 18. Taverenga pana Jeremiah 33 verse 3. Tichiverenga pana John 14 verse ya 26 pamusoro paMweya Mutsvene. Hanzi huyai titaurirane. Chii chiri kunetsa mwanangu? NdiJehovha. Chii chiri kukushupa? Kunyangwe kana une zvivi, ropa raMambo Jesu rakadeurwa kuti iwe uwane kubatsirwa. Wakatendeuka kaiwe, wakapa upenyu hwako kuna Mambo Jesu. Mweya Mutsvene vari mauri nditicha, mubatsiri. Ndozvinotaura Bible. He's our helper. Vanotibatsira pazvose, kwete pane zvimwe chete, pazvose zvehupenyu vanotibatsira. Jeremiah 33 hanzi dana kwandiri, dana. Uri kudana here? Unogona kuti hongu ndanga ndichidana, asi ndichakuratidza maitirwo azvo. Vazhinji dambudziko ravo huru kusaregerera. Kusaregerera. Zvigumbu. Moyo wakazara zvigumbu. Ndakakanganisirwa naningi. Ndakasiwa nemurume. Handingambomuregerera. Ukadaro wasunga upenyu hwako, ndiwe wega wausunga. Saka chekutanga munhu wese kana uda kuenderera mberi neupenyu hwako, regerera. Kuregerera isarudzo, idecision. Ndiwe unosarudza wega. Uda kuenderera mberi here neupenyu hwako kana kuti uda kuramba wakasungikana. Hazvina basa kuti uri mufundisi kana mufundisi. Zvigumbi zvinouya kumunhu wese, asi unofanira kusarudza kuregerera nguva dzose. Ndo zvinotaurwa neshoko. Mukaverenga pana Matthew chapter 18, mukatanga pavhesi ya 21. Mukaverenga pana Mark chapter 11, vhesi ya 25 ne26. Chokwadi, minamato yako hakuna kwainomboenda. Uri kutopedza zvako nguva. Vamwe vari kutsanya vachinamata, vari kukwira gomo vachiita pungwe, asi havasi kuona chenji. Ngatigadzirisei moyo yedu tiregerere. Saka uchaita sezvizvi. Unoverenga iwo mavhesi andataura. Unoverenga Mark chapter 11. Woverenga verse 25 ne26. Woverenga nyaya iya iri kuna Matthew chapter 18 wotanga pavhesi ya 21. Woverenga nyaya yacho. Wapedza wovhara maziso woti Mweya Mutsvene, ndiratidzei munhu wese wandinofanira kuregerera. Wakavhara maziso. Mweya Mutsvene vachakuratidza nekuti vakatendeka. Wadaro chiregerera. Chisunungura vanhu ivavo, ngavabude mumwoyo mako. Vasunungure, ngavaende. Let them go. Ngavaende. Nekuti mwoyo wemunhu kana wakagukuchira, wakazara nezvigumbu, hapasisina zvekare room, hapasisina zvekare nzvimbo yekuti zvakanaka zvingapinda. Hatingasanganisa zvakaipa nezvakanaka. Tinofanira kuregerera. Totenda Jehovha kuti ivo vakatiregerera vanoziva. Vakati kutsiva ndekwangu, ndichagadzirisa nyaya dzako, zviisire kwandiri. Saka tinofanira kutenda shoko, toita saizvozvo. Kusaregerera kwakafanana nezvizvi, kuti unotora poison, wotora roga, wonwa, uchiti uyo muvengi akamira apo uyo ngaadone ngaafe. Hazvishandi saizvozvo.
vanhu vaone zvigumbu navo, vamwe vari kutofara, vari kutoenderera mberi neupenyu hwavo. Iwe wakasungikana. Regerera zuva ranhasi. Zvipe chipo chefreedom, cherusununguko nekuregerera. Kana wadaro, wovhara maziso zvekare, woti Mweya Mutsvene, taurai neni, ndiratidzei zvekuita kuti upenyu hwangu huenderere mberi. Wavhara maziso kudaro, Mweya Mutsvene vachataura newe. Vakatendeka vanotaura. Nditicha, mubatsiri, munyaradzi, vanotinyaradza zvekare. Ndokukurudzirai hama neshamwari kuti muve neukama naMweya Mutsvene. Ndivo vanogara nesu nekusingaperi. Saka hamufunge here kuti zvakakodzera kuti tivazive iwo Mweya Mutsvene, kuti tive neushamwari navo, neukama navo, nekudyidzana navo. Zuva rimwe nerimwe motora nguva kuti mangwanani Mweya Mutsvene, pane zvamuda kutaura neni here? Wovhara maziso, woteerera. Sei tichivhara maziso? Kuvhara maziso kunobatsira pazvinhu. Chekutanga ndechekuti madistractions, zvinhu zvinokanganisa. Kana uchitarisa, pfungwa dzako hadzisiri panzvimbo imwe cheteyo. Asi ukavhara maziso enyama, kuvhura maziso emweya zvekare. Pamwe ucharatidzwa zvinhu zvemweya, uchaona vision. Zvinokubatsira kuti pfungwa dzako dzive panzvimbo imwe cheteyo. Ndosaka tichivhara maziso. Asi toti uri kudhiraivha, uri kuvhunza Mweya Mutsvene mubvunzo, haungavhare maziso. Vanongotaura. Toti uri paruzhinji, pane zvauri kuda kuziva, ipapo Mweya Mutsvene vanongotaura. Hama dzangu, upenyu hwatakapiwa pano pasi hauna kunyanya kureba. Hatisi kugara panapa 969 years saMethuzela. Makore edu epano mashoma. Hatingatambise nguva tichichengeta zvigumbu. Izvozvo zvigumbu izvozvo ndo zvinounza kutukwa pamusoro peupenyu hwedu, nevana vedu, nemamarriages edu, kunyangwe mabasa. Haungabudirire munhu kana uri muzvigumbu. Ndichipedza ndichiti kusaregerera kunoita kuti uve munhu ari ndonda, anogara achirwara musana. Iyo yamunoti arthritis, majoints iwayo, kusaregerera. Vamwe mudumbu. Zvimwe zvirwere zvisinganzwisisike, madhoktors anenge achishaya kuti zviri kufamba sei. Kana usingaregerere, muviri wako unonzwa iwe uchitizvo, ini ndinozvivenga, handizvide. Saka muviri wako wega uchatanga kuzviparadza. Ndo zvirwere zvacho izvozvo, nekuti hauzvide. Shoko rinoti ida wekwako semadiro aunozviita iwe. Saka zvawaramba kuda wekwako, iyo neighbor yako, kureva kuti newe hauzvide. Saka muviri wako unotanga kuita zvaunenge uchitaura nekusaregerera. Kana usingaregerere, pane zvinoitika mumiri mako chaizvo, atoti machemicals anoburitswa nemuviri wako, anotanga kuparadza muviri wako. Hama dzangu, zvimwe zvirwere hazvisi kuda mapiritsi. Zvimwe zvirwere hazvisi kuda kuti tinamatirwe. Zviri kungoda kuti tiregerere. Nyaya yako yobva yapera. Chii chiri kunetsa zuva ranhasi? Ngatitange nekuregerera. Jehovha vataura kare, uya mwana wangu. Mukaverenga pana Matthew chapter 11 verse 28 kusvika pavhesi 30. Hanzi naJesu, uyai kwandiri, imi mose makaneta makaremerwa, ini ndichakupai zororo. Ko sei usina zororo? Takavimbiswa zororo naMambo Jesu. Chingoita zvandakutaurira kuti uite. Ishe vanokuda iwe. Mambo Jesu vakafira iwe kuti uve nomufaro, mufaro wakapfachukira, upenyu hwakazara hunotaurwa pana John 10 verse 10. Zuva ranhasi izuva rako. Fara, pembera, nyasha
dzakaratidzwa kare pamuchinjikwa, chingogamuchira. Zvose takapuwa kare. Gamuchira nekutenda. Muzita raMambo Jesu. Ndikomanda Ana Jones. Ndichiti, Shalom, tichasangana zvekare. Tichienderera mberi tichitaura nezveupenyu, tiri mudzimba dzedu. Amen.